Wangu, I can't even begin to tsanangurate the melody, the sweetness engene voice remwana wangu achigara paside pangu achiti, can I take a seat pane munhu irapo. Ichona yanzwa kumerera ngati unoziva kuti wakambopindura nandipakoka ndichitaura naTalem kuti yes ndiye Natasha matiri kuita sei. But then dzimwe brain dziri paside apa dzifunga mwana dzitasa mwana saka yeah njingoti nandangodairira but then hapana kana chandaimbotaura ndakazongoti Talem akazongoti alright kusvika ipapo 15 minutes ndichingonokata. Ko little did I know kuti mwana angatoriwo big fan reDear Natasha akanonditi so sorry I overheard you pako kasuri uri part of the cast yeDear Natasha. I was like yeah cho. Like, yeah. Ndopa nditoripo pachi awoze takada kutanga nosvila tama nditoripo paDear Natasha season 2. I'm part of the main actors chinde ndiripo papo ndichange ndichitotora Natasha waiza tsoti wadzisa chi ACB mawaiza sa unongoziya hawo mjolo izwa kondi kudaro ndotoziyawo kuti mwana ane mjolo wake wakasheka akutotaura but no like zvawatsanangura izvandiri zvekundibata because I'm going through a lot right now ne boyfriend yangu. Unongoziya mukomana wakamudzwa uchidaro ndobva ndaita kunge best zvangu ndakunoti iro shoulder to lean on ngarapo ndakutanga unoteerera waiza kuti kakumcomfort what's going on chichichi akutanga kutonditsanangura kuti chi there's the guy I'm dating. He's skipping a bit. I'm not sure and I think he's cheating on me because I don't play my games. Last week ndakambotenditengero something. Why is it very important? Akandita andina mari. But then so Saturday ndamona his boots Dira. I'm a big fan. I'm a big fan of sneakers. So I noticed that he boots Dira because it's one of my limited editions. My sneakers. I said, "Oh, as not a then says Saturday ndaenda naye kumchato one ndaenda naye kumchato ndakumti ngatichidzokera tese kapadhena ndinogara uri one akuramba achingotsanangura chima scenarios yake then pekupedzisira bhazi ngoti ma celebrities anonetsa ufungi initially vachanoti ma celebrity but then andina kuda kuita dzungu unoziva kuti ndine dzungu ndine dzungu andauda kuita dzungu hanenge yakaroti ndakambomira kuti bhutsu nyowani sneaker celebrity. It's like can you tsanangurate more? Let's conversate kainini newe tinzgo kutaura chi akutangoti achi one of the celebrity rakati my way zvabva zvanomecha bhutsu yaya ndakati my way ndi andada kuita dzungu mbandatora namba dzemwana noiza because ndanda kuenda naTalem bwasvika mandachi let's talk more chi see what I can help you chi here's my number baba tora namba dzangu because ndaida unzwa nyaya ka